Makateerera kuaudio ino kubva kuJolas News Online. Nyuzi dzeaudio idzi dzinobatsira vose vane matambudziko okuverenga uye vasingaoni mapofu nevamwewo. Uyezve dzinobatsira kuti unogona kuita basa rako wakateerera zviri kuitika munyika. Mapofu ose ava kukwanisa kunzwa zvose zviri kuitika munyika kubudikidza neJolas News Online audio. Regai tikupei misoro yenhau dzanhasi uri musi wechipiri 12 Chikunguru 2022. Nguva dzedu pari zvino dzava pana 1 o'clock. Zanu-PF Patriots iyo inofungidzirwa kuti iri kutungamirirwa nevakapanduka muZanu-PF yazivisa kuti muchinguva chishoma chiri kuuya ichaburitsa vhidhiyo repono rava Obert Gutu vachiita bonde negirlfriend ravo. Gurukota rinoona nezveutano vachiwenga voshushikana nekubiwa kuri kuitwa mishonga muzvipatara nemanesi. Zvinhu zvashata munyika zvichitevera kukwira zuva nezuva koita rate reUS dollars against RTGS. Kune vari kuda kugara vachinzwa nhau dzedu zvizere, munotibata paJolas News YouTube channel kana kujoina WhatsApp group redu iro rakapenga reJolas News. Topinda munhau dzedu zvizere. Zanu-PF Patriots iyo inofungidzirwa kuti iri kutungamirirwa nevakapanduka muZanu-PF yazivisa kuti muchinguva chishomanana chiri kuuya ichaburitsa vhidhiyo repono rava Obert Gutu vachiita bonde negirlfriend ravo. Totanga nekukupai nyaya iri kunyanya kutsviriridza muzuva ranhasi yava Obert Gutu yevhidhiyo ravari kunzi vaita bonde negirlfriend ravo. Regai tikupei nyaya iyi zvizere. Ichinyora padandemudande reTwitter yayo, Zanu-PF Patriots inoti CIO akavapa vhidhiyo rava Obert Gutu avo vanoremekedzwa mubato reZanu-PF vakashama vachiita bonde negirlfriend ravo. Zanu-PF Patriots ichinyora padandemudande reTwitter yayo inoti, Dear Obert Gutu, kana uchizviramba kuti CIO haina pono yako itipwe ndimakande mavhidhiyo ako pano. Asi vaObert Gutu havana kuita pwe yacho, varamba vakanyarara. Izvi zvasiya vanhu vava kubvunzana kuti kosei vaGutu vasina kuita pwe yacho. Zvingangodaro nyaya iyi isati yasvika munzeve dzavo. Tinovimba kuti kana ikasvika munzeve dzavo vachaita pwe yacho. Kana vasina kuita pwe yacho, toziva kuti vhidhiyo repono tava kuzoripiwa oro kurinyimwa because vanenge vasina kuita pwe yacho. Garai makagadzirira kunzwa kuti pwe oro kusanzwa pwe yacho zvachose. Pari zvino taona zvakakodzera kuti timbokupai nhoroondo yava Obert Gutu. Pari zvino vaObert Gutu ishamwari yava Munangagwa vakajoina Zanu-PF muna 17 March 2021 vakatambirwa neZanu-PF nemaoko maviri naPresident Emerson Mnangagwa paState House. VaObert Gutu vakazvarwa muna October 20, 1962 vava kusvitsa makore 61 pari zvino. Vakaberekerwa muchipatara cheGutu Mission Hospital. VaObert Gutu vakambova Vice President muMDCT payaitungamirirwa naMai Thokozani Kupe. VaGutu vakasiya basa mubato reMDCT musi wa18 Ndira 2020 nekuda kwezvikonzero zvavo zvakavanzika. Panguva yavakasiya basa, bato reMDCT raive diki zvisingaiti zvichitevera kubuda kwaraive raita muMDC Alliance yaitungamirirwa navaNelson Chamisa. kuMDC Alliance payaitungamirirwa navaNelson Chamisa, vaGutu vaive vari mutauriri webato iri ndokuzopanduka zvavo. Muna kubvumbi 2018 vaGutu vakasarudzwa kuva mutevedzeri wemutungamiriri webato reMDCT yaitungamirirwa naMuzvari Thokozani Kupe pamusangano weExtraordinary Congress kuGweru. Nhasi uno tatambira mashoko anoti pane vhidhiyo yava
Obert Gutu vachiita bonde negirlfriend ravo. Pari zvino tichiri takamirira kupiwa vhidhiyo racho iro ratichazoisa kuvanhu kana tichinge tariona kuti nderechokwadi. Topinda mune imwe nyaya yemapurisa maviri akakonzeresa kufa kwemumwe murume achitsikwa nekombi kuHighland. Mapurisa awa akapinzwa mudare redzimhosva nezuro vachipomerwa mhosva yekuponda. Veruzhinji havasi kufara nezviri kuitwa nemapurisa ayo ari kutenderera muguta guru reHarare vachitora mari dzevanhu vemakombi. Topinda munyaya yezveutano. Gurukota rinoona nezveutano vachiwenga voshushikana nokubiwa kuri kuitwa mishonga muzvipatara nemanesi. Topinda munyaya yezveutano iyi zvizere. Mutevedzeri wemutungamiri wenyika vaConstantino Chiwenga voratidza kushushikana kukuru mushure mekunzwa kuti manesi nemadoctors vari kuba mishonga muzvipatara zvehurumende vachinotengesera vekumaprivate pharmacy. Nokudaro vachiwenga avo vanova gurukota rinoona nezveutano vazivisa kuti pava nedanho rava kuda kutora richaita kuti rimise kubiwa kuri kuitwa mishonga iyi. Chiri kunyanya kushungurudza vagari vomuZimbabwe inyaya yekuti ukaenda kuchipatara unoudzwa kunzi mushonga hapana, enda unotenga kufamasi, iyo iri kubiwa zvayo ichiendeswa kumafamasi uko. Tombotarisa chimiro chiri munyika yedu maringe neikonomi yedu. Zvinhu zvashata munyika zvichitevera kukwira zuva nezuva koitwa ne-US rate against RTGS. Vanhu munyika vari kuratidza kusateerera mashoko emutungamiriri wenyika vaEmerson Mnangagwa avo vakataura kuti zvinhu zvisakwire kubva musi wavakataura vaMnangagwa vachiti vava kuita hurongwa hutsva hwokumisa kukwira kwe-US dollars against RTGS. Iye zvino reti racho rava kutokwira zuva nezuva, zvokuti vamwe vanozeya nyaya dzemunyika ino vava kutoti zviri nani kuti President Mnangagwa navamutuli uve vanyarare zvavo kuzivisa vanhu hurongwa hwavo, nokuti vanhu vari kubva vaita svoto pazvinhu zvinenge zvataurwa naPresident. Regai timbokupai nhau kubva kumapurisa eZRP. Swera zuro nenguva dza1 pakati pehusiku, mapurisa eZRP kuMelbourne vakasunga Abraham Said ane makore 28 naEddington Magana ane makore 26 nemhosva yekuba tambo dzezesa dzakareba mamita 24 dzavakawanikwa vachichera panjanji. Vasungwa ava nevamwe vavo vaviri avo vakazokwanisa kutiza mushure mekunge vawanikwa vachichera tambo idzi, asi pari zvino vaviri ava vakabatwa, vasara vamwe vacho. Mune imwe nyaya yakaitika swera zuro, mapurisa ange ari papatrol akasunga Metembe Mpofu ane makore 33 nemhosva yekuba iyo yakaitika musi wa9 mwedzi uno pane imwe imba kunjuve kuBulawayo. Mupari wemhosva akawanikwa aine nharembozhe inonzi iPhone iyo yakanga yabirwa mumhan'ari. ZRP iri kuferefeta nyaya yemumwe murume anonzi Tinashe Mangwende ane makore 41 akapinda mumba kugoromonzi zvisiri pamutemo nemuswera zuro ndokubva aba televhizheni 42 inch. Tinashe Mangwende akazorohwa nemhomho yevanhu kusvikira afa mushure mekunge abatwa achiba. Nezuro mapurisa ekuGlendale akasunga Vincent Muchenje ane makore 36 uyo ari mumwe wechikwata 4 chakarwisa vachengeti vepaRujeko High School vasati vaba girosari nemotokari yerudzi rweHonda Fit musi wa10 pakati pehusiku. Mapurisa eZRP apa kutenda kukuru kune veruzhinji nekupa mashoko anobatsira mukurwisa kushandiswa kwezvinodhaka.
Musi wa8 mwedzi uno, mapurisa emuHarare akasunga Clifton Bisenti ane makore 43 uyo anga achitengesa zvinodhaka zvinokuvadza zvinosanganisira mbanje kumufakosi. Tinopa kutenda kumapurisa edu ezeta raPIO ari kubata basa guru munyika yedu yeZimbabwe. Nhau dzedu dzaperera pano. Ngatisanganei mangwana zvakare nenguva dzimwe chetedzo panhau dzamasikati. Tine dzimwe zvakare nhau dzatichakupai nhasi manheru apo patinenge tichitarisa zvaswera zvichiitika munyika. Kune vanoda kujoina WhatsApp gurupu redu, nhamba dzekujoina gurupu dzinoti 0775 934 930. Ndichadzokorora zvakare 0775 934 930. Wenyu angachikuverengerai nhau ndimukoma Jola, tichiti musara zvakanaka pazuva ranhasi.